Good day Zimbabwe, kusangana kwa tino icha zvakare pana pa channel yenyu pa Booster TV pana kugira ma latest update e news dzinenge dzichitika munyika yedu ya Zimbabwe. Tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell so that when you post any video you'll be the first one to see ma video atinenge taisa pana pa channel yenyu pa Booster TV. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yegovernment iri kutaura iyo hurumende yebato reZANUPF kuti ikuita rehabilitates 37 roads in greater Harare areas muzimbabwe. Zviri kunzi pane 37 nzira dziri kugadzirwa munyika yezimbabwe muguta reHarare, asi tichitarisa dzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana zvazopokana navapromisi mukwananzi. Former spokesperson wava advocate Nelson Chamisa apokana nezviri kutaurwa nehurumende yebato reZANUPF, iyo iri kutaura kuti iri kugadzira nzira dzenzvimbo dzakasiyana-siyana munyika yezimbabwe, apo ichisiya nzira dzedzimwe nzvimbo dzinosanganisira kumatebeleland. Apo promisi mukwananzi apokana nazvo mushure mekunge pabudiswa mashoko anyorwa neopen pale achinzi abuda achitaurwa na Honorable Jeffen Muswere. Vanyora panyorwa pachinzi ipo government is rehabilitating three main access roads leading to the new parliament building in Mount Habden, including the internal calculations roads. These access roads include Harare to Chirundu Road, Harare to Kanyemba Road and Old Mazowe Road. Ndodzo kunzi nzira ndodzo dzimwe dziri kugadzirwa munyika yeZimbabwe. So vapromisi mukwananzi vane mashoko avanyora vachitaura iyo vachiti bato reZANUPF dai pasina nhau yekunze yesadak itai munyika yeZimbabwe vanhu vaifamba vamuma dust road, nekuda kwekuti munyika yeZimbabwe bato reZANUPF haridi kugadzirisa road idzi. So vapromisi mukwananzi vapa example revideo ravakatora rekungai district main road yengai reZimbabwe kuBulawayo, ichionekwa road iyi aichisina chimiro chakanaka muZimbabwe. Zvinova zvinhu zvinonzwisa tsitsi kuti main road yekungai yoparara kusvika pakadai sezvamuri kuona zviripo pascreen muZimbabwe. So promisi vapromisi mukwananzi vanyora vachiti ivo kutiita kwavo ngai main road, which roads are you rehabilitating exactly and what criteria are you using to prioritize them other than impressing SADC with a facade. So muZimbabwe ndo mashoko anyorwa navapromisi mukwananzi vachiti nzira dzamuri kuti mukugadzira mukunyatsogadzira nemacriteria api muchigadzira nzira idzi, kana kuti muri kungoimpressa zvenyu SADC kuda kufadza SADC kuti ikapinda muguta reHarare inoti nyika yeZimbabwe yakanaka muZimbabwe. Tichitarisa zvakare mumapepa enhau ari kutenderera munyika yeZimbabwe, akunyoro about nhau iri kupokanwa nayo navapromisi mukwananzi, iyo ichiti government rehabilitates 37 roads in greater Harare areas muZimbabwe. Cabinet received and noted program made in the preparation for the hosting the 44 SADC summit in August as presented by the Vice President Honorable General Retired Dr. CGDN Chiwenga. The government is rehabilitating three main access roads leading to the new parliament building in Mount Habden, including the internal calculations road. These access roads include Harare to Chirundu Road, Harare to Kanyemba Road and Old Mazowe Road. Rehabilitating of Harare to Chirundu Road is ongoing and the scope of works including construction, landscaping, street lights of the section of Julius Nyerere Street from the main post office to the intersection of Semu Nujoma Extension and Nemakonde Way, formerly Lo Magunde, and along Nemakonde Road to Westgate Traffic Circle Roundabout. Rehabilitation of Harare to Kanyemba Road is also going, and the scope of works including Julicization
widening, upgrading, reconstruction, rehabilitating street lights and landscaping of the section of Sam Nujoma extension from Nemakonde way to including the traffic circle roundabout at the intersection with the new parliament. The government is also rehabilitating Greater Harare Road, and the scope of the work including rehabilitating street lights and landscaping of 37 roads in the Greater Harare area that link the Robert Gabriel Mugabe International Airport to the city, and also the Mount Abden and the new parliament building. In particular, the overall progress of working is 90%, and the target completely date is July 30, 2024. So mre Zimbabwe now ii ndo na wiri kunetsa munyika ya Zimbabwe. Mukada kutarisa nzira ziri kugadzirwa ndedzirinouya nemasadak delegations, asi ma location mukurakidza kuti vanhu vari kungosiwa vakadaro. Tichitarisa nawo yevanhu vainzi mune nzira idzo dzinoenda kusaidi nekuparliament, vane dzimba dzavakavaka vari kunzi maintenai dzimba dzenyu by 30 July, munofanira magadzirisa dzimba dzenyu dzoonekerwo kunze vanhu vesadai kana vachipfuurawono zvakanaka. Tichitarisa vane dzimba dziri musaidi muna Blair Road, vanhu vakadaro vari kutsanangurwa kunzi mimi munofanira kugadzirisa dzimba dzenyu kufrant kwemba yenyu kunofanira kuonekera. Hamene munozviona sei? So ndozvokutaurwa naPromise Mukwananzi, former spokesperson wavaadvocate Nelson Chamisa, achiti makriteria api amuri kushandisa pakugadzira rodhi dzamuri kuti mukugadzira 37 marodhi, imo musichisiya nzvimbo yengai iri munyika yeZimbabwe ine nzira yasara, nzira vanhu vaakufambira muhuruva, vanhu vaakufambira mudasti munzira dzavari kufambira. Nchiti, what's your take on this issue, guys? This is Paboost TV, pana kuigira my latest update. Ndiro video ramanga muchiona ranga rakapostwa navaPromise Mukwananzi vachitaura about now yekugadzirwa kuri kuitwa nzira munyika yeZimbabwe.